Kozoi pastor. Kazoi kuda, how are you? Fare. Ndofara. Drinani zvangu. It had been a long time. Yeah, sure. And I follow chirongwa ndikatoona kutoti makamention about Matthew chapter 5 verse 32. Okay. Jesu achitaura issue yedivorce ipo papa pachiti kana paitwa upombwe unokwanisa kusiya mukadzi. Konai pastor. Yes. Tomboti inini ndindaitirwa upombwe. All right. Andidwa. Ndobva ndasangana neakaitirwa upombwe. Okay. Hatikwanisi here kuti tirorane zvinhu. Okay, inatwadza kuti mavictims. Inini ndindakanganisirwa ndaitirwa upombwe. Bhaibheri randitendera kuti kana uri upombwe ndogona kuramba mukadzi. Then ndosangana nemukadzi akaitirwa upombwe nemurume wake. Anotenderwa kuramba murume wake. Isusu vakaitirwa upombwe hatigoneri ku. Hatigoneri kusangana. Okay, all right. Yeah. Yeah. It's an interesting one, but ngatidzokei kuBhaibheri. Ndofunga patakaita mapresentations emashure on this issue. Takadzoka kuna Malachi. Takatangira chaiko kuti what is God's attitude towards divorce? Tikaestablish God's attitude towards divorce. Touya pavhesi yori kutaura iyoyo. Tozotsvaga answer yacho pane imwe vhesi futi. Okay. Saka Malachi chapter 3. I think ndoda Malachi chapter 2. Yeah, chapter 2 kwete chapter 3. And did not he make one? Haana kuvaita muita mumwe chetere mukadzi ari kutaurwa. Mwari haana kugadzira mukadzi mumwe chetere. Yet he had the residue of the spirit. Mwari haana kugadzira mukadzi mumwe chetere yanga achino mumwe wakawanda anditika. And why one? So that he might seek a godly seed. Therefore take heed to your spirit and let no one deal treacherously against the wife of his youth. Verse 16. For the Lord, the God of Israel, says that he hates putting away, that he hates divorce. For one covereth violence with this garment, says the Lord of hosts. Therefore take heed to your spirit that you deal not treacherously. So attitude yaMwari ndeyekuti he hates divorce. Anovenga. That's his attitude. But then poita ma situations eupenyu akada kufana na amwe uri kutaura aya. Ngati ndei pana verse yongo chireference Matthew chapter 5 verse 30. Yeah, nganokutangire pa 31. Matthew chapter 5 verse 31 and 32. It has been said, verse 31, whoever shall put away his wife, let him give her a writing of divorce. But I say to you, that whosoever shall put away his wife, except for the cause of fornication, causes her to commit adultery. And whosoever shall marry her that is divorced, commits adultery. Saka Jesu, because nguva yaMozisi vanhu vakasvika pakutoti anenge achida kuramba hake mukadzi wake for any reason, as long as wamunyora certificate yaanofamba nayo ichitaura kuti go ahead. But Jesu akuti no. The only time yaunogona kutenderwa kudivorsa hunge munhu aita chi adultery. Asi anozorora munhu arambwa uya nekuti aita adultery, iye aroora iye arambwa ari kuita upombwe. Saka still asati apindura mubvunzo wako, because uyu aendesa aita upombwe achiri ngatichiende pakaitirwa upombwe. Toenda pana Luke now. Luke chapter 16 verse 18. Whosoever puts away his wife, anoramba mukadzi wake, and marries another. Now tapuwa kare the only basis inogona kurambwa munhu. And uyu ndi Jesu ari kutaura. Ndi Jesu akati panogona kurambwa munhu bedzi ungaita chi fornication. Saka Jesu akuti let's say paitika fornication and you put away or you divorce your partner aita fornication and you marry another person, you commit adultery. This is Luke chapter 16 verse 18. Whosoever puts away his wife, mukadzi aita upombwe, iwo ndiwo aitirwa upombwe, and you marry another, and you commit adultery. And whosoever marries her that is put away from her husband commits adultery. Saka hazvina justification kuti nekuti ndindatadzirwa saka ndaane kodzero yekurorazve. Kana watoshinga kuda zvitorwa neBhaibheri, kana washinga kuti wakuramba munhu, chibva waziva kuti uri kuzvimisira kuti uchagara uri single. Saka tikutoti no remarrying except adultery in whatever situation it becomes adultery. In Bhaibheri radaro ndokusaka Mwari ati I hate divorce.
maita basa pastor inini ibhaibheri radaro. Thank you, hatina zvatogoda tapindura. It's okay. All right, thank you. Be blessed.